Nemo mau, o bato ainda bastante, não acaso, muda o tempo. Muda o
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Iwe ugaramushe iwo, ni mkumu wako.
Azinzwa. Kumbere gari nkomo. Azinzwa se kuti ndirambe kuti mumbe natu. Chawe. Zvawakaita uchina sokumbira chaizvo. Zvawakaita nyatso taura kuburitse zvawakaita. Mukoma wako. Bozi mwana mai yako. Oh, ungozezobatwa mumba here. Kuzokurai mukadzi wako. Eh? Rara mpungwe. Muri pambeja mesa. Kwa pashaya zvaitika. Ndione mukadzi here. Eh, ungerege muri mwako. Ungerege pamano vanokuda munyika. Eh, azvazi baba, kuti kuyamba. Zimbabwe is going to be Zivaka. As she didn't know about the energy. And it's a Zagatera. Who's always? Eh? Mukazi wake. I soon have you. I would you get him but item. I soon have you. How about that comb? Papa say, Pagada. In the industry. I soon have you. That's what I mean. Magataka definition. Kana uchidzoka mudare wanda sei? Chokwadi changa chidai machibata. Imi mimi zvamabata mukuru ndazvoona. Kasi ndinoti kuti judgment ndeyake imi mukadzi wangu. Apa pane chitosichiri pano. Dzimbai dzipatinozvitangira, dzipatinozvipedzesera. Ndopatinoda kuti papiwe definition nemuridzi. Wapazi kuzamingira. Inani zvokuramba nisaiwa zvisi kwangu. Uyu inini handimbomuchecha kamwe chimwe chinhu. Ndoda kuti usadzidzira izvo zvausingaiti iwewe. Ndoda kuisa mbudzi mbiri dzaunopa mukoma wako. Kana unga usinganwa humwe, don't try it. Stress haimbouraya. Ingonwa drink rako remazese fanta iyoyo. Ingononorara. Zvinoda kudzidzira akakudzo kuti dorurusa stress here. Nenoenda kunoningirika. Vaya ndiwakazvikonzeresa iwo. My guru, my dog, my taste of. In my dog, taste of Bamin. Then I have a Maya. I want to put some Maya. Tinningo, I didn't from Batista. Who is those? That's what I don't know. Who from Gasangana Bowen and also my name Bowen. But we are wrong. I don't know if you are wrong. But we are wrong. I don't know if you are wrong. We had my American name Skumano, and this is a quitting, but we saw two. But I see a movie in and it will be a sit down. She come by she. I use a cinema. Eh. What is the name of the people?
Oh, on s'accade.